from here. Yeah, but then you get to this. Yeah, my right hand. Yeah, my 1 or 2 to do. Greetings to everyone, greetings to every soldier of Conquering Family Fund. Poison, Sitaramundi nonse blotti we popineti. Yeah, Poison's wiring. Listen, Poison. Unfortunately, Poison. And the big condolences to Nachibaba soldier long. Maiziwa Poison. Asi Chibaba chisati chaenda. Chakasiya chataura masoko kune munengena wacho. Zvekanzikana ndaenda. Girineti usumuzire pandichasira. Yeah, so this one you understand. Titerera boys and tina zvakawanda. Saka variko vakaenza vakatungamira. Kuenda wazirati. Uno ndo varangorira. Ariyovesar bhavesar males. Agrine. Savanila fifirikoi. Panarove mufu. Oi chengeta bora. Sige. Panamuva. Arinawe. Arinambege. Namu ichichururuka naona mpuma sauro vakaufuruka. Moyo nakanga chatarika kuchoka kuisa beauty akakita. Yeah, give thanks to everyone listening. Yeah, Anzi, awasati vaniona boys. Continue, awasati vaitasei. Awasati vaniona. Anzi mapupa sauro achamuka. Kana kuti amuka. Yangu yangu. Yo, waini sunguruza. Yeah, give thanks to everyone. Because what is the good of you? I'm going to say television. Red. Young man, this is Jachat Corella. This is Jachat Corella. Yeah, man. Ziva ichino wani. Inini ndainzi Rafero. Akanichinja zita. Zia mugova umukudani. Asichati nongoda ngotaura nechekuti kukoma. Zvamakandidzidzisa awe do the job. Vamwe vese zvamuri kutaura ndikoko. Asi ndinongoti zororai mugare kukoma. Ndicha inini Jachaud makandipa zita ndini mukoma. Saka ndichabata basa kuenda mberi. Yes, television. Hansi. Pande nanga educate nasikanda wana. Komagare ko shogera ko tende kodona. Ade kondo wana pande nda kona. Mufunge bano fara kana sitele kona. Ashtango mira. Television. Mandisia neronda mukoma. So right about now, I just want to say this. Gangster managers from the place. What is the Aripo? What is the shine again? I am watching them. Who talk about a photo penny what of Sunday? Soja lavu kusumuka kwake kwese kuva pasi Changara munjara Changara ndoda kuvatenda ene ndinoziziva kuti mumwe mune bundu
asimusatye mdara ndilipo nini ndinofana wenyasara aziya mkoma kandidzidzisa vamwe vesavo sori zvenakumana Shangara Red Television. Rest in peace, General. Rest in peace, Shangara. Soncha. Bendesa.